Aiwa chida kutendai nekuramba muinesu pano pachirongwa hato kuitango Saint. Acha tunoramba tichikuinzirai kwamuri nguva dzose. Nhasi ndina apostle vandinao vanonzivo apostle Kahari vatoda kuti tinge tiri tinokurukura navo nenyaya yakanaka yavari kutaura. Apostle makadi zvenyu? Makadi angu. Aiwa tinofara. Aiwa nokugamuchirai pachirongwa hato kuitango Saint. Aiwa tinotenda. All right. Apostle chekutanga kutoti apostle Kahari zvinotorawo kuti muri mutungamiriri wesvondo yamunotungamirira. Yes. Muri Zimbabwe ingada kuziva kuti munotungamirira svondo ipi uye makatanga kutungamirira svondo iyi rini. Okay. Ini ndinotungamirira chechi inonzi Kahari Solution. Okay. Alright, muno muguta reHarare. Yes, kubudirira. Okay. Takatanga 2017. Yes. Na June kuba takatanga. Kuchika patiri yezvo. Alright, so ma numbers enyu akamira sei? Ma number tisati takura. Okay. Tichiri kutokura. Ndo zvandikakwanisa kutaura. Okay. Apostle. Yes. Pane nyaya yatakuinzirai pano pazvara nhasi. Nyaya ye National Solution. Yes. Ndo nyaya yatanyanyisa kuti tinge tiri tinokudanai kuti tikurukure. Nekuti zveshuwa nyika yedu ine maareas akawanda ari kuda kuti angara anogadziriswa. And we believe kuti the church ne government zvikabatana ndo zvine solution. Mungada kuzivisa muri Zimbabwe kuti chirongwa ichi che National Solution ne kereke zvino batana papi. Okay. Maita basa angu. Regai nditi shoko rinotiti tiri munyu wenyika. Ndo zvinotaura shoko. Matthew 5:13. Tiri munyu, chechi munyu wenyika. Zvazvinoreva ndezvekuti munyu ukaiswa musouth munogona kutokomplaina hango kuti muri wowanda south, but south haionekwe, asi ine maresults ekuti ukatesta unozvinzwa kuti muriwo wawanda south. Saka chechi isolution yenyika. Zvinochemedza nyika hazvifani kunge zvichichemedza chechi. Chechi inofanira kunge iri answer yenyika. Saka kana nyika yachema, inofana kuisa tariro kuchechi. Saka tiri kuuya nechirongwa che National Solution as a church kuti tipe ma solutions kumatambudziko atinawo senyika. Chandinotenda angu ndechekuti there is a solution to every problem. Asi matambudziko anotanga panyika, chinotanga ma solution. Mwari hatitendere kutanga tapinda kupinda munhamo pasina chinopedza namoyo. Ndoda kuti ndikupei muenzaniso unomushoko ramwari. MuEgypt makamboita nzara, but vasati vapinda munzara mukaverenga Genesis chapter number 41 inotaura chiti mambo weEgypt Faro akarota hope. Mhou dzakakora nemhou dzakaonda, dzakaonda dzichidya dzakakora. Ndokudezwa Josepha kuti ainterprete hope izozo. Josepha mukuinterpreta kwake anokwanisa kubalansisa mhou dzakaonda, 7 dzakaonda ne 7 dzakakora. Hobva ati zvoni hadzisi mhou inzara nemaguto. Chiri kunzwisiswa naJosepha paari kuinterpreta achiti mambo kuchatanga 7 years dzemaguta kwozoita 7 years dzenzara. Ari kunzwisisa kuti vanhu havakwanise kupinda munzara vasina kumbopinda mumagutwa. Saka tinotanga nesolution tisati tapinda mudambudziko. Regai ndikupei example iri pachena munyika medu. Munoziva here kuti gore ratawana ngoda kwachiyazwa handiro gore rakauya ngoda, ngoda yakagara iripo. But munoziva here kuti takapinda mudrought tine ngoda. Yeti chatakatanga kuona idrought tisati taona ngoda.
Saka kazhinji tinogona kutanga ku discover ma problems atinawo tisati ta discover ma solution. But akuna dambudziko risina solution, risina chinoripedza. Wosaka tiri kuya ne national solution apo. Alright. Yes. So trikuti tinofanira kuva ne Zimbabwe itsva. Yes. Kuroti national solution inofanira kuti wisira mu a new Zimbabwe. A new Zimbabwe. Yes. So Zimbabwe itsva inouya sei apostle. According to kwa muri imimi semunhu wamwari. Mavunza chinhu chakanaka hango. Mubvunzo iwo wamandibvunza. Ndakatanga ndazvibvunza. Kuti ndigowana minduro yandichakupai ndakatanga ndazvibvunza. Okay. Kuti yoti nokuti ndainzwa vanhu vachitaura pamusoro pe New Zimbabwe, tirikuda New Zimbabwe, tirikuda New Zimbabwe, New Zimbabwe is coming. Even my politicians pavai kambena, pavano kambena. Ndinowanzwa vachiti New Zimbabwe is coming. Okay. But ndakaita mubvunzo wekuti iri kumbobva kupi New Zimbabwe? Iri kuuya nani? Iri kunzvimbo ipi? Ndava tikaziva kwairi kubva New Zimbabwe, tinowana kwekutarisa kwokuisa mumeso edu. Ichauya rini? Zvinotibatsira kuti tive netime yekuti kana tiri kuchema, but tinova nehope yekuti New Zimbabwe ichauya patime yakati. Nokuti mapisarema anoti kuchema ndeko usiku asi mufaro unouya mangwanani. Saka murikuona here kuti angu ari kuchema, ari kuzoti kuchema ndiri kuchema usiku but mangwanani ndichanyarara, ndava mufaro uchauya mangwanani. Okay. So kana tiri kutaura zve New Zimbabwe kana kuti vari kutivimbisa a New Zimbabwe, vanofana kutiudza kuti iri kuuya rini uye ichibva kupi. Zvoreva kuti mukumirira kwedu tinofana kumirira tine tariro. Uye tinofana kuziva kuti iri kuuya nani. Toziva kuti kana ari Moses a deliver kuya kuzotidzikinura mu Egypt, toziva kuti paari kukura tinenge tine hope nokumurera zvakanaka kuti ngaakasike kukura. Ndava ndiye akatakura tariro yedu. Saka tinofana kuziva kuti Zimbabwe izva iri kubva kupi kunani. Munhu wani here achauya nayo? Vanhu vazhinji here vachauya nayo? So nhasi ndoda kuti ndi tore Zimbabwe semwana mucheche ari kuberekwa as a new baby watakatarisira. Ango munoziva here kuti panoberekwa mwana pane process inoitika. Mutumwa achiuya kuna Mary Mandara achiti wakaropafadzwa Mary, uchava nemwana. Mary anovhunza kuti zvichaitika sei, haana kungotenda. Anoti zvichaitika sei ndisina kuziva murume. Ndava ari kuziva kuti panoberekwa mwana panoda kuparticipate kwa baba. Ina handina kuziva murume zvichaitika sei. So kana tiri kutaura a New Zimbabwe, tiri kuifananidza nemwana mucheche ari kufana kuberekwa. Kune nguva yekusangana kwevaviri kuti vagoburitsa mwana. Mukatoona mwanasikana wenyu angu abata pamuviri, munomubvunza kuti ndepani? Ndava munozoti chamakatakura kuna akakonzera kuti chiite sei chivepo. Saka pese patinotaura nyaya yenyu Zimbabwe, ngatizive kuti yakafanana nemwana mutsva ari kufana kuberekwa. Anoda amai, anoda baba, anoda hurume. Kuti paberekwe mwana panoda hurume maspem. Saka challenge yataita angu sema Zimbabweans ndeyekuti takatarisira mwana watiri kutarisira kubva kuna amai kumudzimai. Mudzimai I government. Ndava nyika inomirira mudzimai. Nyika ndimai. Saka government kana kuti utungamiriri unomirira nyika mudzimai. Saka government aikwanise kubereka yega pasina murume. Saka taakuda kuziva kuti murume wacho ndiani uye hurume hwacho ndehupi. Atiri kuti maspem. Saka government mukazi ari kufana kubereka. But kuti abereke anoda murume. Anofana kunge aziva murume. Ango mukarora mudzimai, pamakarora mudzimai mogara naye amuvati naye,
motarisira mwana munenge muri baba benzi. Munyika medu tine dambudziko rekuti kana mudzimai vaviri kana vasina mwana kazhinji mhosva inopiwa kumudzimai haipiwe kumurume. But now kwaanto nematest kuti munoenda kuna doctor moongororwa moona kuti ane dambudziko ndimai here kana kuti ndibaba, moziva kukushanda dambudziko. Ndava mwana haatarisirwe kubva kuna amai chete, anotarisirwa kubva even kuna baba. Mai havakwanise kutakura mwana pasina baba. Ndiri kurevei, government kana kuti utungamiriri haukwanise kuita chinhu pasina murume. Murume ma citizens vagari tisu. Patinotaura zvenew Zimbabwe atifani kutarisira kuvatungamiri chete, tinofana kuitarisira even kubva kwatiri. New Zimbabwe haisi muballot box zvekuti tikanovhota taakutarisira enew Zimbabwe. Pane musiyano ango pakati pekuva nenew government nenew Zimbabwe. Tinogona kuva neutungamiriri hutsva toshaya nyika itsva. Orai, saka muri kurevere kuti zvoni ndiri kukunzwisisa kwa muri kubva. Muri kurevere kuti zvoni government mudzimai kurova kuti kunyange pakavhoterwa a new party but my citizens varivo vane dambudziko dambudziko reZimbabwe hariperi. Yes, ndo zvandiri kutotaura izvozvo. Dambudziko reZimbabwe, new Zimbabwe aiuye nokuti pauya new government. Okay. Ndava government mudzimai anoda murume. Okay. Kuti avate nemurume osangana nemurume. Kana vasangana nemurume panoda hurume. Okay. Ndava mushoko raMwari pane mukomana anonzi Onani ari kubhukura Genesis. Waivata naamai guru vake but achirasira mbeu pasi. Vanhu vachitarisira mwana ndava havasi kuziva kuti ari kuvata nemudzimai ari kurasira mbeu pasi. Mbeu yandiri kutaura inonzi hurume, ma ideas ipfungwa dzevanhu. Zvoreva kuti regai ndikudzei chinhu changu. Mukatora vanhu vane pfungwa dzakakura mukavaisa murenje, vanochinja renje kuva acid. Mukatora vanhu vane pfungwa diki mukavaisa musiti, vanochinja siti kuva renje. Okay. Saka zvese zvaunoona munyika zvinokuudzai zvakaita vagari veimomo. Ndava tikati inyaya yevatungamiriri. Vatungamiriri vanobva kupi? Vatungamiriri vanobva kuvagari. Hakuna vatungamiriri vanohaiwa kuya kuzotonga nyika havasi maambasada. Vanosarudzwa kubva kuvagari, ndokwavanobva. Vagari havabvi kutungamiriri but utungamiriri unobva kumacitizens. Leadership, rekandidzokere, leadership haibve kumacitizens. Vanhu havabvi kuleadership but leadership inobva kuvanhu. Alright, sepaka Adam and Eve. Kuti Adam Eve akatobva pachi pambabvu. Andisati ndapindura mubvunzo wenyu wekuti dambudziko ripapo ndoda kuti ndizvijeke. Okay. Kuti vanhu ndo varume vanofanira kunge vachishanda negovernment yavo. Alright. Ndava kana tiri kuona dambudziko kugovernment, government imira rinokuratidza izvakaita utungamiriri, imira rinokuratidza izvakaita vagari. Pese pamunoona utungamiriri unokuratidzai zvakaita vagari. Ndava utungamiriri unobva kuvagari, unobva kuma citizens. Vatungamiriri ava haiwe kuya kuzotonga nyika, vanobva kuvagari, kuma citizens. Saka nyaya hombe inofana kunotangira kuma citizens kunogadzirisa dambudziko kwatiri isu vagari. Muri kuona here kuti challenge yataita munyika muno mukanzwa pano ma politicians pavano addressa vanenge vachitaura matambudziko yeimwe party. Imwe party ichitaura, ruling party inenge ichitaura against ma opposition party. Ma opposition party vachitaura against the ruling party. Hakuna anotaura
dambudziko rema citizens akuna anomira achibrema ma citizens yeti kunaka kana kuti kuuya kwe New Zimbabwe vagari vanofana ku participate zvamunoona ku Dubai yatinga yemure azvina kuitwa neutungamiriri zvakaitwa nevagari kana mukati aiwa utungamiriri we Dubai kuti Dubai inake vatungamiriri ma citizens eimomo vagari veimomo saka nyaya inotanga kuma citizens New Zimbabwe aina kutakurwa nevatungamiriri chete aina kutakurwa nemunhu wani New Zimbabwe inofana kubva kuvagari kana pfungwa dzevagari dzavandudzwa ndoda kupedza nevesi 2 Kings chapter number 4 verse 40 mukanoverenga pane imwe nguva Elisha unosvika pavana vevaprofita ndobva pabikwa chikafu muriwo waiva mupoto ndobva wavava vachidya mupureti vakanzwa kuvava kwemuriwo vanochema kuna Elisha vachiti mupoto maita rufu munhu wamwari kwete mupureti vakati mupoto maita rufu kwete mupureti chikafu chavari kudya chiri mupureti ndomavanzwa kuti maita rufu but vari kurefea kupoto vari kuziva kuti ndokwachabikirwa Elisha achiuya haana kunodhila nerufu mumapureti avo akaenda kupoto saka leadership yakafanana nechikafu chiri mundiro mukaona matambudziko ari ku leadership ari kuutungamiriri anokuudzai zvakaita mupoto anokuudzai zvakaita ma citizens isusu tisupoto saka kuuya kwe New Zimbabwe kwatiri kutaura ango aibve kuutungamiriri chete inobva kuma citizens uye ma citizens acho vanofana kunge vane hurume hurume ndo watati ma ideas timbori nema ideas api zvizviri mupfungwa dzedu aiyo ndofunga muri kuzvinzwira nyaya iri panapa tichikurukura na apostle Kahari vari kutaura kuti zvoni aiwa tiri kuda ino vari kuuya nemusoro wenyaya unoti national solutions nhasi patiri kuti tikurukure timboona kuti zvoni iyo Zimbabwe yachona inovakwa sei inovandudzwa sei vane visionwo yavo yavari kufamba nayo aiyo handei timbononura mvura tizodzoka tichipfuurira mberi.